Saka semhuri yeZimbabwe tiri kuramba tichitarisa zviri kuitika muno mukati menyika yeZimbabwe, kubiwa kwemari, kugadzirwa kwemitemo yeukopokopo, kuitika kwezvinhu zvakasiyana siyana munyika yeZimbabwe. Uye pane mibvunzo iri kubvunzwa ichiti ndiyani akasainira bepa ranetsa iri, document ranetsa iri, mutemo mutsva wanetsa uyo wazorambwa nhasi naPresident Mnangagwa. Advocate Havazive says, who signed these respective documents? Which should we believe? What have rise to such an egregious violation of the Constitution? Surely the public is entitled to an explanation. And these are the documents. This is the other document, rename electronic signature ya Dr. MJM Sibanda, and rakapinzwa mu government gazette General Notice 635 of 2023. Then this one, again, MJM Sibanda. But this one is disowning this one. That is the issue here. So when we see these things happening, President Mnangagwa has totally disowned this document. But zviri kunzizvo, it is hereby notified that the President of the Republic of Zimbabwe, the President of the Republic of Zimbabwe, it's key here, the same President of the Republic of Zimbabwe ndokubva varamba kuti document iri nderavo. Government gazette iripo kutaura kazviri kuitika muhurumende, so that veruzhinji vanoziva, so that vanhu tinoziva zviri kuitika, zvinhu zviri kufamba sei. But President varamba vakati chuni chachisi chavo. There is no mention kuti zvakafamba sei uye chuni chinde chani. What it means as citizens, we have become concerned. The reason why we are concerned is simple. Who is now in charge of the Republic of Zimbabwe if the president does not know the origins of this document? Who is now in charge? Who published this document? Who drafted this document? Probably or possibly it is the Minister of Health. But at the end of the day, who signed off this document and allowed this document to be in the gazette? How can an unsigned document be in the government gazette? What are the procedures? It means that there is a vacuum, a leadership vacuum, and an authoritative vacuum. There is no authority whatsoever. It means kune rimwe bora ngoma rinogona kutobva kubhawa rikauya rikatanga kutungamirira nyika as a de facto president. Vanhu vasiri kuzviziva kuti zvinhu izvozvo zviri kuitika. Mubvunzo ndewekuti President Mnangagwa vabvumira here kuti pave ne third hand ari kutungamirira nyika yeZimbabwe tisingazvizive? Ndio anza dzatiri kuda. How can the people of Zimbabwe be assured kuti mumwe musi hatimuke kune a direct command yekuti mauto auraye vanhu kana kuti arove vanhu munyika yeZimbabwe zvavasingazive? It happened in 2018. President Mnangagwa disowned the deployment of the military. Vari kutaura ivo vachiti havasi kuzviziva kuti akatuma mauto ndiyani. 2018 vanhu vapfurwa wakafa. The same is happening. Who will take responsibility of what is happening in the nation of Zimbabwe? What does the Constitution say? Because this has shown that there is incapacity to dutifully carry the tasks of a president. Zvinhu zvaitika under his watch. What is his action? We would have seen suspensions right now. Hours later, there is nothing. There is just a statement which was issued just to silence the people who were outraged. Tichaziva sei kuti nyika yeZimbabwe haisi kutengeswa takasvinura samatemba? Inini ndinokumbirisa kune vatungamiriri venyika yeZimbabwe kuti dai vabuda pachena. Gold mafia rakabuda richitaura zvizhinji zvakataurwa.
tikazonzwa vaUbert Angel vachitaurwa ivo kuti vakanga vari on an intelligence mission, we have never seen a statement from the government of the Republic of Zimbabwe. The president has not cleared himself in this issue. Nyika yeZimbabwe mibvunzo ndeyekuti, are we safe as the people of Zimbabwe? One day tichamuka tisina nyika. One day tichamuka takutandaniswa. So we really need to end this. We really need to make sure that we register to vote to end this nonsense. This ignorance must end.